Ndadzoka nenyaya dzenyu dzamunofarira hanzi ndakarombera bhora zvino makumbo ave kuora makadi tete ini ndatambura ndakwanisa 3 ndakagara pauche nekuda kwekurwadza kunoita makumbo asi iye zvino makumbo ave kuputika achibuda urwa anomboti zii asi kana atanga kurwadza anoita kunge ndakaiswa makumbo mumoto. Regai ndikuudze secret yangu isina kana munhu umwe chete. Regai ndikuudze secret yangu yandisina kumboudza kana mudzimai wangu nekuti ndinotya kuti once azviziva vakanzwa nyaya iyi vanobva vatonditi mazvokuda mavanga enyora. Ini ndiri murume anogara muZimbabwe. Ndichikura ndaigara kumadziva. Ndakati ndapedza chikoro ndobva ndauya kuHarare ndokuwana basa mubhengi. Bhengi rakanga rine timu yebhora. Semunhu aive nerudo nebhora ndakajoina timu iyi asi ndaigara ndiri muSABHU. Zvinova zvinhu zvaindidya mwoyo nekuti bhora ndairida uyezve ndinorida zvakuti ndaidawo kutambirawo timu hombe especially national team yedu yeZimbabwe. Munoziva tete taiti tikaenda kumechi kudai ndaigona kudzoka kumba ndisina kutomborinhuhwa bhora ndakangogara pamabhenji. So ndakapedzera ndasiya timu yepabasa ndobva ndajoina imwe timu yandaive ndalinka nayo. Takati tatamba handikwanisi kutaura zita retimu iyi nekuti yakazopinda muligi hazvizopa chirimiro chakanaka. Regai ndiri mberi nenyaya yangu. Ndakati ndatambira timu iyi ndokupinda muligi. Challenge iye yekuitwa SABHU yakabva yatanga zvakare. Taiti tikaenda kumamechi ini ndogadzikwa pabhenji. Asi kaona kuti since ndanga ndambobva kune imwe timu kuti ndiramwe hazviiti ndakaramba ndakashingirira. Asi ndakatozoona kuti zviri nani ndibate mushonga nekuti kakawanda mubhora munotoda makwenzi chaiwo. Ndakaenda kuChipinge. Ndakaenda neumwe wangu wataitamba naye bhora mutimu medu kunopiwa mushonga weLucky basi. Asi hatina kuzoziva kuti Lucky iri rakanga risingauyi roga. Tasvika takataura nasekuru vakati zvitete kwavari asi chikuru uchengetedza mainstructions avachatipa. Indakapiwa midzi 2 yaive kasungwa nejira jena ndikanzi pese pandinoenda kubhora ndotora midzi iyi ndoisa mubhaketi remvura yandinogeza ndoitira weti yangu imomo ndogeza mvura iyi yakasangana neweti nemidzi iyaya. Vakandipa mushonga wekuti kana ndakunotamba ndoisa mukati memasocks then ndozobisa after match. Asi kupera kwemwedzi wega wega tenga huku yechibhoyi ouraya wega pamba pako uchideketera uchidira ropa reukupasi. Shamwari yangu handizivi kuti akapiwawo chiini kuti takapinda mudare mumatare panguva dzakasiyana. Takadzoka kuHarare ndokutanga matraining edu semunhu aive ane passion yebhora. Zvinhu zvakatanga kundiitira ndakawina maawards akawanda tete kubhora asi chandaida kupinda munational team. Ndakadzokera kwaNdunge ndichida kuti vandiitire zvekuti ndipinde munational team. Sekuru vakati ndinenge ndakutotora mushonga wakasimba saka panoda mombe 2 panguva iyoyo mari ndainge ndisina saka ndakazotregai ndinoshanda ndigozodzoka. So vatete pandakachikora miko chaipo handisi kupaziva nekuti zvese zvandainge ndanzi ndiite nasekuru Ndunge ndakaita. Even pavakanzi vafe vanodzosai mishonga yamakapiwa ini panguva iyi zvaindifambira handina kudzosera. Ndakatosara nayo ndichingoita miko dzangu. Chakatanga kuitika mulife mangu ndechekuti sekuru vafa ndakabva ndangorumwa nenyoka. Pekutanga ndakarumwa nenyoka ndichipinda mudhore mumba. Kai kwayakabva nekwayakaenda hapana akaziva. Ndakasvika kuchipatara ndikanzi isnake bite. Ndikagara muchipatara ndichirapwa. Ndakarumwa zvekare kwapera gore asi ndakaiona nyoka iyi ndokubva yanyunguduka zvakare ikadisappear. Haina kuonekwa kuti inyoka iyi yakanga iri nyoka rudzii. Vatete kubva pandakarumwa nenyoka rwepiri handina kuzoita mushe. On and off ndakatosvika pakusatofamba ndiri mumwheelchair. Makumbo akatanga kuzvimba achibuda urwa akatanga kutsemuka. Tikaenda kuchipatara vanoshaya chirwere nekuti vakaita matest ose. Ndakazotregai nditarise midzi iye ndokuona kuti hapachina midzi iyaya. Ndipo pandakaziva kuti nyoka iri kundiruma midzi iya yakanga yapanduka. Vatete hazvitauriki kuhama kuti ndakaenda kwaNdunge even hama dzimwe dziri kungofa zvisina tsarukano. Ndinopedzera ndakunzi ndini ndakauraya pamwe ndini ndakauraya handichazivi nekuti mushonga uyu waishanda sei. Now ndiri kuora ndiri mupenyu makumbo anoita time anodonha achibuda urwa. Anoita time anodonha makonye achibuda urwa uyezve achiputika. Pamwe ndinotomboti akuputika kudaro harwadzi asi kana atanga ndoita sendere mumoto. Ndatambura ndinodemba kuti dei pakafa Ndunge ndakadzosera mishonga iya veduwe ndibatsireiwo.
yautawana yekutanga, it's a very sad story. Saka handizivi manje kuti ivo vaigona bhora here, vakanga vane munyama here ka kuti he was not patient, handiti. Saka asi vakazobata mushonga ndo bottom line. Asi manje iye zvinokwai makumbo ari kuora pamusaka pemushonga wedu muri yeZimbabwe. Mati toitawo sei, ngativabatsirei tione kuti tingavabatsira sei. Kana pane vane mazano, uyai nemazano muone kuti tingaita sei. Inini zvemushonga izvi aiwa ina handizvizivi, handisati ndambozvibata zvangu. Saka handina advisor ndovapa, asi ndinoziva kuti pane vanhu vakuru vanoona channel inoyi vanogona kutipa maadvice.